kubva kuna John chapter 17 verses 15 kusvika pa 16 ndichaverenga. John chapter 17 verses 15 kusvika pa 16. Handinyengeteri kuti muvabvise panyika, asi kuti muvachengete kune wakaipa. Havazive nyika seni ndisi wenyika. Regai titende Mwari pandiri kuda kusimudza theme kana kuti dindindira rinoti we live in the world but not of the world. Jesu akanga ari kunamata munguva iyo akanga akuda kuenda apedza basa raakanga atumwa pasi pano. Saka Jesu ari kunyengetera munyengetero mukuru kwazvo kuti basa ramakandituma Baba ndakabata ndapedza, asi ava ndakuvaisa muruoko rwenyu. Nekuti havazive nyika ino, asi chandinonyanya kunamatira ndechekuti munhu avachengeta, nekuti mukati menyika mune zvirimo. Mukondekti iyi Jesu paari kutaura ari kutiedza kutsanangura kuti hatizive nyika ino, nechikonzero chekuti mararamiro atinoita haafani kunge achirarama sevanhu vasingazivi Mwari. Munyika ndo mune chii? Munyika ndimo mune kuba, munyika ndimo mune kupomba, munyika ndimo mune kuroya, munyika ndimo mune zvese zvakatukwa nezvisingafarirwi nesoko raMwari. Saka Jesu ari kunamata achiti ava ndakuvanamatira kuti muvaprotecte, ndakuvanamatira kuti muvabvise pane zvakaipa, vafambe nenzira yenyu, nekuti kune madutu anosimuka anobvisa vanhu mukufamba kwakanaka achivaendesa mukufamba kusina kururama. Saka Jesu ari kunyengeterera kuti evo ava ngavachengetwe. Mangwanani ano ndiri kuuyawo nesoko hama dzangu, uyai tichengetwe muna Jesu, uyai tichengetwe munyasha dzaMwari, nekuti munyika mune zvizhinji zvinoparadzanisa ukama hwedu naKristu. Asi isu tikaramba takabatirira pana Jesu vanotiitira zvakanaka. Regai tirambe tichitenda Mwari mangwanani ano. Pandakanga ndiri kutarisa ndikati zviko zvinoitwa kunyika, munoona kuti vanhu vanoita mabira mukati menyika. Zviko zvinoitwa munyika, munoona kuti vanhu vanopondana, vanopandana. Asi kana Jesu achitaura, kana paya paakanga akuenda, anoti ndakukusiyirai mutemo mutsva. Ndeupi mutemo mutsva? Ndiwo uya wekuti izodananai. Tikange tadanana tinoziva kuti zvizhinji hazvitibati. Mwari dai vakatibatsira mangwanani ano, patinofamba sevanhu vanotenda, patinofamba semaKristu, kuti paya patinosangana nezvinda kubvisa rudairo rwedu, torangarira kuti kune vakafamba zvakanaka. Nekuti Jesu anotaura kuti ndakaita sekundituma kwamakaita, ndikafamba sekufamba kwamakaita, nekuti makandiita makandipa simba. Ava ndakatovadzidzisa nezvangu, vakamwirira mune zvenyu, asi zvandakuenda pamwe pacho vanogona kuparadzaniswa murudo rwenyu vachifamba nenzira dzavo. Saka ari kuvanyengetera kuti vazofambe zvakanaka. Munamato wangu hama dzangu mangwanani ano kuti tizofambe munzira dzakanaka. Takapiwa simba rekuita zvakanaka, tinotozvigona. Jesu anotaura kuti ivai vatsvene nekuti ndini ndiri mutsvene. Vanozviziva kuti potential iripo yekuti tive vatsvene. Mwari dai vakatibatsira mukati menguva dzino, iri zuva ranhasi iri Mwari dai vakatibatsira. Pamwe pacho ndakandiri kufunga imwe nguva ndiri kutarisa ndikati pamwe pacho mukatarisa mudzimai akaroorwa anoita sekunge ave wekwaakaroorwa, nesenemu anogona kuichinja asi hasiweko. Pamwe pacho mukanzwa anzi afa zvinonzi mirai hama dzacho dzisvike, kutaura kuti akanga arimo mumusha asi hasiwe mumusha imomo. Ndo mazwi ari kuedza kutsanangurwa naJesu kuti isusu tinogara zvedu munyika asi hatisi venyika ino, nekuti nyika ine zvainoda, Baba wedu vari kumusoro kudenga vane zvavanoda. Saka isusu ngatipedze zvinoda Baba wedu, kururama ndiko kunodiwa naBaba wedu. Mwari vatibatsire muzuva ranhasi patinofamba toziva kuti hatisi venyika ino, hatisi venyika ino, asi tine nyika iri kumusoro kudenga. Mwari vatibatsire vatiitire zvakanaka. Titsinzinye meso edu tinamate. Muzita renyu Baba, reMwanakomana reMweya Mutsvene, kudzwai nekuti hakuna umwe akafanira kukudzwa. Tinotenda munyasha dzenyu dzezuva ranhasi idzo Baba wedu vekudenga dzamatizivisa kuti hatisi venyika ino, nekuti tichirarama pakati penyika. Chitibatsirai Mwari kuteedza nzira dzenyu. Idzodzo nzira dzenyu ndidzo dzinotisiyanisa nevanhu venyika ino. Vaina baba, vaina mai, vaina mukomana nemusikana, ivai Baba vekudenga newese pasi pezuva vanotenda kuzita renyu. Mangwanani ano ndanyengetera Mwari kuti ngavachengetedzwe kubva mukuipa. Imi murambe muchikudzwa nekuti hakuna rimwe zita rakafanira kukudzwa. Muzita renyu Baba, reMwanakomana nereMweya anoyera. Amen. Kubva kuna John chapter 7